I'm holding this thing in my hand. When Mnangagwa went to Italy, I walked him to his airplane, where he proceeded to bid farewell and called me his son. I'm inside the president's circle. Take advantage of that. Do not eat from where I would have walked, or from what caused problems for us in the past. Mashoko awikino Chivhayo akonzeresa. Noda kukuti aiwa muri Zimbabwe tichiona kuti wikino Chivhayo audio yake mashoko aitaura ayaya zvava zvanyasa kufufila zvinhu zvakaitika paground patikaona Mnangagwa achilenda achibva kuSouth Korea. Sadapina mashoko abuditsiwa nemapolitical analysts, vanhu vanoona zvichiitika nyika yeZimbabwe noti bo subscribe like utina on the bell icon. Sezvamunoziva kuti skando dzautika muZimbabwe dzawandisa, zvamunoziva kuti Mnangagwa pakaenda kuSouth Korea aiwa pakaenda akanosvika novhara imwe scandal aiwa pakati peZambia neZimbabwe munoiziva, and then pane issue vapalika audio yawikino Chivhayo iri kutenderera pamazuva ano yakavherifiwa neZimu patakuona kuti aiwa army nemilitary yenyika yeZimbabwe haisi kufara nazvo. Nokuti pane chitiko chakaitika Mnangagwa achilenda paairport achibva kuSouth Korea nekuti kuti sezvamunoziva kuti kana president vachisvika paairport aiwa military nearmy inosvika yomugamuchira, but sezvamuri kuona pamapictures apapo Mnangagwa achiarrive aiwa akasvika akagamuchirwa naKembo Mohadi, asi munoziva kuti Kembo Mohadi munoziva utano hwake hunomira zvakanaka sezvamakaona pavhidhiyo makazvionera menga. Ichi chitiko chakanyatsoratidza kuti aiwa military nearmy haisi kufara neinvolvement Mnangagwa in the controversial businessman wikino Chivhayo. Nokuti izvi tinoona itestimony yazvo, noda kuti tinoona kuti munews muno pane nhau inomboda, tinoona kuti aiwa interview yaZanu PF director anonzi Farai Marapira. Pane mashoko anotaura samunhu muchidzi in an interview yesterday, Zanu PF director for information Farai Marapira said the ruling party would soon put an end to Chivhayo's antics. Izvi zvese zviri ngori testimony inoratidza kuti aiwa vanhu havasi kufarira wikino Chivhayo involvement nemutungamiri wenyika. Noda kuti pakutoita matensions ari kuona kuti army yava kutojamuka haichatodi kutoona wikino Chivhayo. Vanhu vemuZanu PF havasi kufara involvement nawikino Chivhayo, kunyange nemadeputies Mnangagwa havasi kufara. Saka muri yeZimbabwe aminoti zvichaguma rini, asi tikuona kuti tension iyi pane zvinhu zvinoda kutoputika chete. Zvinotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pindai mucomment section medu, subscribe, kulike, channel on the bell icon.